pachena pane zvauri kundiita. Tinokugamuchira kudare rinokanyachura aiwa tinotenda nekuuya kwenyu nekuvimba nedare rino kuti rinogona kugarisira nyaya yenyu. Ndakukumbira kwamuri amai kuti muve makasununguka kubvira dare rino rokagarisira nyaya yenyu. Pamusoro esipoti inini ndauyawo nenhau yokushungurudzwa nababa pamusoro pokunge vane mhangarira pano paNyaturu vachiti ndakabatwa nechikomba naJuni 2022. Nyaya ikabva yauya pano ikabva yatongwa ikanzi yapera. Kupera kwayo haina kupera mukati memba yangu. Zvakava zvinhu zvakandishungurudza kusvika pazuva ranhasi. Ndiri munhu asingakwanisi kana kutogara pamba nokuda kwenyaya iyoyi. Chingonzi uyo akabatwa nechikomba, uyo akabatwa nechikomba. Ndofunga ndakasvika pakusarima pamba, pakusagara pamba, kusvika ndaenda kwamambo neGombo nenyaya yekuti ndikurambidzwa kurima, ndikurambidzwa kugara. Vasvika ikoko vakasvikonditi anonyepa. Nyaya yaanayo ndeyekuti ndakamubata nechikomba. Chikomba ichi chakatotiza papurasa. Inini chikomba chacho handina kumbobvira ndabatwa tiri muno mukati medare rino. Makatongwa nyaya ikaonekwa isina umbowo. Ndikadzokera mumba mangu ndikanogara mumba mangu. Asi nokuda kwokuti mashoko iwayo kunzi ndakabatwa nechikomba handina kana zororo. Ndiri munhu wokutongoti ndinotiza pamba ndichida kunogara kubhindura. Ndichiuya kune kumba kwemwana ndichiuya ndichirima. Ndikarima ndikasiya chikafu changu chiripo pamba. Ndikati ndakuenda kunotengesa zvinhu zvangu zvandinohodhawo ndichidzoka ndichitengesa semunhu ndakagara ndichitengesa. Vanotora zvinhu zvacho izvozvo voti kana kutotaura kuna vanhu kuti agare pano, vanhu voti kumunhu asingagari pano iye akarima pano, iye ari pano. Saka vakasvika pakutotora mukadzi wokutanga anonzi Pami. Mukadzi iyeyo vakadya naye mari. Ndikaenda kwaneGombo, mukadzi yandituka kukora. Ataura kuti kwanzi zvakanzi nevarume venyu mwana wamunaye hasi mwana waaderi. Nyaya yakandigumbura ndikaenda mudare. Ndofunga mukadzi yakasvika ndiri pamombe. Ava vakataura kuti mombe iyoyo waripwa iyo pana hombo bagara. Ndofunga takanetsana kusvika takutopoperedzana neusiku. Vakabva vatiza pamba musi wa 2021 vakabva vatiza pamba. Vakazodzoka 2022 ndoyo vakauya vachitaura kuti kwanzi ndanzwa nevanhu kwagweshe nevana vari panapa kuti hanzi une chikomba wabatwa kumagadheni. Ndobva vaiwo mhangara panapa. Ndo nyaya yacho yakonzera kuti inini nditadze kana kurima pamba pangu kana kuti ndigare pamba pangu. Ezvinezvi Juni yeyi vakatora mukadzi kubva kwaMutoko kuisa mumba mangu mubhedroom mangu mandinorara. Vakatora futi mukadzi womukomboni anoitwa Chembe akagara mumba mangu. Ndikangobva kunotengesa chitonoona mumba imomo mune mukadzi. Mukadzi watiri kutaura ndikaenda naye kwaneGombo iye akadya mari. Ini ndichitengesa mwana wangu wawavo ivava ndichitengesa naye pashowground achitengesa tichibika sadza. Ndofunga mwana apedza chikoro ndopandikatanga kunogara kumba 2020 handichatengesa ndakuita zvokuenda ndichidzoka ndichienda ndichidzoka. Mwana vakaramba kumubhadharira chikoro. Saka inini pamba pangu ndiri kuda kugara mumba mangu, kicheni mangu nomubhedroom mangu. Ndapedza sekuti baba ndinoda kuti mutaure kuti nyaya yekutaura naamai inyaya yemupera naye kana kuti muri kuzviramba zvekutaura. Pamusoro pechingoro zvekutaura zvezimanyi inodisa icho tokuda kuti mumbotitaura panangoti mari yekutaura mapedza usada kuti manyi yachinyatoti jekezera ichizvo kuti nyaya iri yakandira sei baba. chakudedesa ndekuti musi wa7 Juni ndakatibira panekufundisamo akanotonga ikoko zvakataurwa naGombo nezvakutika maja nditaziva kuti kutongwa nenyaya yangani. Amai vauya vachitaura nenyaya yekuti ndotomudivire pachena. Ndivakanda kuti tizive kuti inini mune kubuda pachena kwamungade kutuma vaitire pane zvavataura. Kubuda pachena panera zvitoko kuti ini handa kudzinga munhu pamba akabva wega ndichiona achipinda mupurazi achimudza ari muno kazongwani zagara mbokwadi
kwaDaniel ni mazviyo kati nemudzi yake ikoko mbokwani kwaDaniel mazviyo kandogara kwa 3 days mudzi yakazodzoka ndikotenda kataura after that tagara kudaro akaitira mudzi yake michambicha yese achienda musi ndikubva kumunda usiku ndiri mawiti kusomba agara mapoto mubikira katozotinga kupota kunge ari mina ari mumba kuglendale kutanga kubikira haagari pamba anouya achingorima payati achingodzokera anditaure naye kana kumtukana kumubvunza kana kumurisa ati murisani ndokana muprista akambokwa ndikamuratidza kuti naiwe tarisa pamba panapa apa ndipanga akarimapo wachakakwa kana ichikubhindura nandikari kubhindura handina mwana ari kubhindura tese andidya chikafu ikoko chione mumba mati mukicheni mumukadzi munogara mumuri makaita muprista wewitness pamba anogara muradze vanongoti avanogara munhu padongo ndogara mubhedhuri ngati ndinaye ndogara naye mubhedhuri katotenga kupota ngati ndinotobika kicheni yake iripo yakatoparira kupa wese hamuna kana kirimo kuti noti pamba mukadzi agara munhu waenda kudari wasiya waenda kudari wasiya ko pakutanga patikabvira panapa akatidzoka kuti pangu zimangana kuti muri mangu ndishungurudza waenda waane gomo watazwa wataurira wasiya wake unoita manyepo kuno ari kuti kulisanisa vanhuko pamusoro izingoti manyepo madiva kutaura kuti ari kuuya kunenge achita manyepo agara naye agari neni ari kubhindwa nekwanogara agari neni ndogara papraza sabata mungatongwa makarapana patikatongwa muno atamborangana rumesi ai takabva tese pano ngati mutora samoni kuti handichada mukadzi ndazoti ndandione kuti pamwe vandasi agara muchinja pazarama iye ndakutomhangana mwamudaimangana iye ndakutomhangana iye asagare neni afana mangana ndanipa mazuva ndakabvaya ndichibati ndakambobva ndibaafana kumhangana ndinoatase achiza pamba kwenye zvabva pamba idakusaidi afana kumhangana ndiani usati mandingimaenera ndikukumbira kuti tiverengerwe kuti claim yava iri kuti kudii claim iri kuti kudii uyai kudare mundibudire pachena pane zvauri kundiita ndo zvakwirwa nama ndikuita kupikwa ndikuti ari kupi ndikutaura naye zvaukumiita zvoto zvimataura kuti iwewe paanobuda achienda kunosunza kana adzoka anoswana kumba mini mukadzi achinosunza kupiko anenge achitotengesa kupiko unotengesa anogara kubhindiro kwakabata pane mwana wake isahatigari nemi isahatigari nemi hatigari nemi tiri kuzwa zvokutaura kana iye wati muprista akaikwa kwangu akanopamba ndinani asaona kutora mukadzi wakozera naye ndinaye nditazvouyu andikagara nditaura ndikangwachiwa ndira kubikirwa ndira kudara nemukadzi ndenge zvinopachina manaii zovasumisa mubhedhumu nderangu andauza mukuti mana kupira mamangu kichani ndo yake aiwa baba inobatwa nemhosva ngaibate mukadzi muchiisa bedroom yemwe mukadzi imi musati mapagubhuru mukadzi uyu ipapo muri kubatwa nemhosva baba vanhu parambe ndibudire pachena kuti kana kutora mukadzi wakomumwe uinaye kuzvipinza mubhedha wake wamamuzigara wakasiya hazisiri ndibudire pachena kuti chiri kuda nezvangu here kana kuti waakuda munyowani ndozvitaura kugara iye kuti munhu yakupinda pamba iwe nomunhu uri kupikwa pamusoro pakawena paachitengesa hakuna zvekutengesa zvi hakuna chiri kutengesa hapana anogara kubhindura wakabatwa mwana nemwana wake umurume wake kutanga zvidini murume wake kutanga ana vana vake 4 etika mwana naye 1 ndobva vakamba kuti kwamupande nyama ndokwaanitogara ndoari kutobva izvozvo habvi mamangu kwapande nyama ndokumusha mukadzi aiwa utsvakairwa mujero kwapande nyama kurukecheni kakuchipadzi kwanogara kuchipadzi naye valere pira kunenge kwakubvudza inofunga amai avavira pachena pazvinyorwa zvavakufuta uyakunge vachitizwa kudiri pachena imi ndofunga vakutorakidza menge kutaura kuti hamuna magurubhuks amusikunyatsouwirirana saka ipapa pavari kuda kuti muchibudirana pachena kuti muvataurire ava vari kukumbira kuti mubude pachena ngaigona kuti wandira changamiri iye ndiasiri pamba indiri pamba ndipamusha pamba ngaiti
regai titaure tichidaisi makaenda kwane gomo dziri nyaya dzimwe chete idzi dzemagariro amunhu zvino kwane gomo kwakazonzi kudii kwari goma vakati zvatapita ndakuda kutuma varume vaviri nevakadzi vaviri vaiyozona pamba kuti chokwadini kuti mukadzi haazogara ipapo ndotapana zoti chipiri vanouya chapadana chimadetsa kuti vauye tabuda mudare all the way pakuda kwari gomo zvawandosaka pane 8 kilometers ichitukwa rodi yese ichitukwa nemudzimai iyeye ndokudatsa report back kuti ndo madhokera maite kuti ndifamili ichitukwa ichidimi chiri zvakazvakati zvakati ndichamisa ndakunzi ndikudiwa zvakare kuti kuno ukasinyaya chitapera zvazvinoita ndezvizvaiso nhau yakatongwa kwane gomo haisiriyo nhau yatiri kuti titaure nezvayo pataakuda isusu ndipo kuti mudzimai muchiri kumuda aiwa patiri kuda chete ndipo kuti mudzimai muchiri kumuda here kana kuti mudzimai hamuchamuda nditandadzirainakonoomosesi nyaya iripo apa ka negoma akaiti kudi imba yenyu akati hapana imba ndikona imba yakatoparara kudhara yenyu akaiona kuti yakapara saka zvaanga ataura hazina kuda sei hazina kugadziswa hazina kupera saka araiti imimi zvamakaenda kwanegoma muchinoenda ikoko negoma akazviona kuti imba yakasii asi hakuna kupanana kupura zvino dare riri panapa nderekuratidzana kuti muchiri kudanana here kana hapasina nokuti kana zvamuri kuitirana zvimwe izvi zvaakunyatsoratidza kuti imba iri zvichokoda pasina nokuti hamungaparadzani nguva ndiri kuona madare kuuya kwaita nyaya ndekuti murume wangu kana asati nezvako ngaandipe gumuro zvake ndo zvaaritaura mudzimai kuti handina pana taura zvega panaka kutaranisa kwavanogara kwavanogara kana ukaya mupurazi unosvika kwaunosikira zvino izwai baba chokwadi imimi mukagare nemukadzi here achikuitai zvamuri kuti imimi zviri kukurwadza uye arikutadza oita ngazvisungureka we inandakudzira ndakutaura naye iye ndakutaura pangu nefoni dzake saka imimi munonakirwa here nokuti mukadzi wenyu agara achingoita zvaanenge achida akana iye musingagoni kumukontrora amugoni kuga amugoni kurara naye amugoni kuita naye moti mukadzi wangu ndati mukadzi wenyu wamakaroora mukabhadharira pfuma akuachirei amurare naye hamuna chakuita naye momuti mukadzi wangu ndopatiri kudaka kuti kana zvisiri izvozvo zvokuti mimi hamuna chamukwana kwaari musunungureka mungoti nandikakagupurika hapana nyaya yekunetsa aiwaka ndati dai ndaizvomhanga kugadzira kuti zvakati iye ndiari kurwadziwa ndada kuti wandira ndaiona kuti wandira kutamba ndari nedeve akutamba iwe wasinzi wakarohwa nemukadzi wakatorora mukadzi ndizvozvo anditi une mwana naye anditi dzidza kungoti gwataura chirume chakanyatsozara deri uri munhu mukuru aiwa pandikura patakanachiira padhuze dhuze ka unoparadzira nguva deri wakaroora nekumuda ukabereka naye mwana mukadzi ataura pako kuti karema chikafu changu chodyiwa nevakadzi vako yes ari papa aiwa ade mataura nega nemuromoii kusika kuti mazimba imimi chanyaya chaye kuti chaye mudzimai padzongo wataka asi imimi muri kutya kuhwandirwa kuti ndakamuti handichada pane zvamuri kutya kuti zvinozodii
Zveibo. Aiwa, mirai. Mune zvinhu zvavakashanda nesina mukadzi. Zvamunogona kuve muri kutya kuti inini ndakati uyo handichadawo zvinhu zvinondibira. Yaimba yeyo kungogara zviye zvokungoti ndingazotorerwa ndingazonzi ndingadai. Ndo zvazviri apa dero. Dai ndiri mwoyo kuti ndira kumudaro. Ndakapana vachitaura kuti akandipisira foto dzembachise kuti ndakamusungisa. Ndakamusungisa iye. Basi. Ndikare pana apa ini tukara pana. Ngama ngapa. Kodwa biye ndona ndo yakanda kuhoti. Ndikanyana. Amai. Ndikatongwa pano nyaya. Amai nawe. Ndikatongwa pano Ndakaiti dzorere kwamurava. Murume wamuda kuti akutire pachena ndiye atikutaura muri kudi. Inini pamba pangu ndinopada. Murume wenu munomuda here. Murume ndinomuda. Kana munopatikabvunzwa munomudare munomuda kataura kuti murume ndinomuda. Ivo vega ndobva vataura kuna mambo kuti mukadzi handichada pepa racho ndinaro rinoda. Rakatongwa repana ndinaro pepa racho. Ndosvika kumba mushure mepepa rokuti ivo vanyora vega kuti mukadzi handichada. Vatasvika kumba tichinzi tinofanira kuuya panapa musi wa11 June. Ndopa vakati hatichada kuenda kudare. Pepa iroro bharura. Indobva ndaenda kuBenzo, ndobva ndanofotokopa mapepa. Refotokopi ndo randakakanda patebhuru pavo. Original ndobva ndasara ndinaro. Sino vakafunga kuti ndapisa pepa ripi? Riya rokuti mukadzi handichada. Muno mudare muno ndoma vakati mukadzi handichada. Ndosaka ndadzoka muno. Rokwane gomo. Yekwane gomo yakatongwa ikapera. Baba kuda udini. Pamusoro ipasipoti nemakurukunda emai. Kubvunzo wangu kuna Sekudeve. Sekudeve ambuya makwabata nechikomba here. Handisina kwabata nechikomba. Aiwa, kubvunza inini ambuya makwabata nechikomba here. Handina. Alright, yorai pasi. Sekudeve. Pachivanhu chedu chinoti kudii. Imimi kana tutora girlfriend. Uchipinda naye mumba pamubhedha wakuya. Unoti kudii. Unongoti kuti amukadzirwa ndikosisa muti. Upindure. Pachivanhu chedu chinoti kudii. Mukadzi ari iwe umutorera hure. Upinda mudzimai wako. Mukadzi handichada. Saka ndadzoka naye kuno. Patsika dzedu dzechivanhu. Imimi ambuya vari papa. Motora mukadzi. Upinda pamubhedha paambuya. Unongoti kuti amukadzirwa ndikosisa muti. Kuyani migari kuti. Aiwa, Zibona pepa hili. Isamoni yakabhuya pano padare. Kutaura iro kuti makata na uyu yakazotongwa sei? Haina kutongwa. Ndakaimisa. Ndimakaimisa. Ndakuona kuti anochinja here. Kunokubuda mukadzi. Aiwa msate ha. Aiwa taureni. Kunokubuda mukadzi unoti pamwe ngora simuti anda kutanga kuti angora kuchinja. Ndakatsona kuti check. Pana mata nawo. Ungotsvuku. Ndakagara nawo ndikataura chi zvadzandi zvindirwadza kuti mukadzi uyu atasi adzokere panzvimbo asi hazina kukasika kuzoitika. Saka ivi ndipakati chirega muone kuti mukadzi zvino kugara kwamuri kuita ikoko kuti muone kuti mukadzi anoda sei muri kumushungurudza. Asi kumushungurudza. Nokuti mubhedroom make muyemo maisa mumwe munhu akurara pamubhedha wake. Atiti Simoti, ndinazvinzwisisa. Pandakadzi kangu na 22. Kubva 22 zvinenge zvinogona kuti mangani. Matatu. Ndichigara nani? Munhu anoroora iye ngazvichipiri kuti munhu anoroora. taurai zviri makatarisa kuno. Akazorora munhukadzi. Tinoda kuzvitenda. Adonomwe. Ndiwa kugara naye. Anorara. Ndorara mama. Big. Kuya aigorara. Imomo. Imomo mwechete. Saka makazotora sei munhukadzi kupinda naye bedroom mukadzi musina kumurara. Chichera ichikepo. Munyazo zvashoni yangu.
ndinozofoni yangu iyi ndakwana makore mangani 3 ehe munhu anengandipane chiwereni mutoro iye ndovati ndimake iye ndovati handitopindamo handitopindamo kumaeurope akambotora siki wake chidana mako ndukuya kumba akaita 4 years abuda ndedwandirapai daini iri nyaya yemunhu ndakatazvaita mitaka vanzi akataura ipapo antu wasitaura chipande munhu aripo dana mako akauya akasogara pamuhindi akatanga kutaura kana iniseku itingagari panapa itine imba yatifanira kutayeziva ndokuchinzwa mandikupinda mumba akangaiwayechiika ndomune chinhu ndomune chokwadi mumba umu asina kupindwa tikataura akaridza mberi kuti zvakandisataurei anhu vakabvaenda haana kuzodzoka kuti vadere bedroom iroro rakutaura ndiradzimaya atisirei ndiradzimaya saka adzimaya ava nekodzero yekusikokiya kuudza zvezvenyu imi mopinda muspeya naadzimai mukunyaza izvozvo nokuti hakuna kuwarama hakuna kuwarama hakuna kuwarama ndo zvatiri kuona zvinotoita dai ari mudzimai wamaramba nhasi taiziva kuti bedroom chivakwa chiripo iye kana masiyana akunoita upenyu hwake atiti building inosara iripo munosara kuchiita zvino zvino kana muchitora imimi mumwe mukadzi kunorara naye mubhedhi yake aiwa hazvisirizvo nderato ane kodzero yekusvikosvika mubhedhuru riya woburitsa zvinhu zvenyu woisa uko kuspeya kwamunorara kana adzi iye achi apinde mubhedhuru make amai isingoti pano muzukuru wangu anonzi mazviyo wachari kutaura handina kumboenda kunogara pamba pamazviyo mazviyo anogona kutotorwa futi auye muno mudare inini baba vanondirambidza kurima ndobva ndaenda kumba kwachafa ndichitsvaga pokuti ndirime achafa wakati uyai ndobva ndaenda kumba kwachawasarira akati uyai ndokuchiona minda yacho iri kuri mazviyo ndobva asangana neni tikati mazviyo ndikutsvaga pokurenda adeva vandibvumire kurima kumunda zvikanzi mwandika ndiye ari kurendesa munda ambuya ndobva ndati manje foni nhamba dzamwandika handina ndobva handipa foni nhamba mazviyo uya ndobva ndafonera mwandika akati chokwadi ndiri kurendesa 2 hectares ndokubva ndobva handiti mwandika abvati endai munopa maneja wekutriple C mari yangu 300 ndokubva ndaenda kunopa maneja wekutriple C ndobva ndati 300 handina ehe nawe yatiri kuda dzese nyaya idzodzo ndo dzamakataura kwadeko pakazosvika nyaya yekuti ava idzodzo hadzina kutaurwa mama mirai makasvika imimi kuti ende makanzi chiendai munoratidza amai avo kuti vari hazvizvo aiwa makanga musikanetsana heni nyaya yekuti yakanzi kudii ndio akataura kuti ndibva kurima ndikati kunge akarima bayadhi wani vakatogwa ndikatangana zvekudii zvikatogwa nabayadhi akati madokeni mabhiziva saka vakazoti kudii avo kane vaida kuona kuti chikwadi mukadzani kana pamba here ndovananza varume tu vakazitoa ndizvaita sei kuzoona pamba pacho vafanira kuva nemusi wechipiri saka poputwa ndikatiwa murodhi zvandorwadza ndikati atongwa poputisa kwakweiti murodhi kwakutoka kuti nyaya tese atongwa kutatu saka ndinobatsanza kuti ndikuda kuti kuno kunyaya sati yapera kokunyaya yakanga isati yapera makaimisa dhinika ndinakaimisa kai nyaya yekuti matukwa murodhi dachidzokera kwakanototi kwenyaya yanga yapapiko ndochitunga kuti ndimhosa kuti kaini atiti ndimakamisa pamakamisa vakati kudii vakati tazvinzwa ndovangonyarara aiwa imi ndimamisa saka wane gokondofunga wakaita nyaya uye haigadziriske
eka saka mataurira kuguma makaita kwakati ya nakuti ndakupoterwa ndatuka ngodi ndikuti kora iwewe kana wako wanza wako zvakadaro andinodzoka bheki ruta kuti kwenyaya yangu yapapivakanga chipiri last week saka havana kuuya saka kana kunobvunza anenge nyaya dzine dziri kunesa kunzwisisa munoziva kuti muno makatongwa makanzi taona savanisikuramba naera makati handishanda mukadzi ava ndimi makamisa futi nhasi uno maendawo zvakare mutuya muroti ndimi mamisa futi kanoti ndikina mhangarirwa atamisa kuti tati kumhangarirwa chii kana iye aizoti akamhangara anodzoka muzvinaya kuti yapati saka vaitakachoisi navavatengera kudzokera pamashuka mukagotamba kuenda saka wauya musi murume uyo ane nhova murume ane nhova yake yakoiira pachinoka iye andana nhau kana kujanangi paunozindamuregerera ngatimire musire nokupanzira zvinenge zvaita sei inini pandachida kuziva ndepekuti imimi makatombonyora kuti mukadzi amuchaya yes ndobva machimupa mukana mukadzi ndobva mazongotora mumwe mukadzi ndobva maisa mubedroom nokuti anga asati mboyotika pambaka aifanira kutanga mapedza nyaya kutipedza ari kupiko ari kupi ndinouya kuprasi tipinda marainga vachoana pachidzabataiwanoikombaka ndokumba kwakusvika kushamwa dzake ikoko kombona vakada chikomba wanotsikira vatite basa rake ipamba rese ndakataridza vanhu vacho vakamubata chidzi vabata chikomba ndokumba kwakusvika chiuya nevanhu vachiva handina kuvatwa nevanhu vekukomboni orit chirege kutaura kuti patiri kuda vanhu vakuru sitereke vane kusvika pamo adero izvozvi kana takatarisa deve wakada kumapurazi makunzi masabho vaoda kugaza munogaza kwamazezuru vanoziva chivanhu chedu ndimi vachedu tongeka deve nhau iyi iri kunyatsoiona iyi dai unotonga nhau yerudzi iri yevamwe vanhu chawaita mibvunzo yari kubvunzwa kuno kune zvikutaurwa ndozvawainge uchitotaurawo newe usatambudza mai nhau ichipo ndekuti iwewe unofanira kubudira amai apachena kuti handichada zvitori nani zvawakambeti waita zvino uri kuramba uchivatarisa uri kuda here kuti uzovabata iwewe nechikomba ndopauri kuda ndopauri kuda saka ihonaiti naidei anopona nei amaya vanoda murume vanoda ini ndabva pamba here anouya sengo pamba pacho anouya sengo pamba pacho mubhedroom macho mamunofanira kusangana mwedzi mwachete makore ainge ari kupiko guri ndingatotsoka chii mapepa eigwana ndosiyai mapepa zvii nawe andiri kuda amai vanoda murume wavo havasi muwani zvimukadzanichada handikona aiwa ndaenda kusa kuti pfungwa dzake dzinoshanda kuti zvavanondiita kumba pfungwa dzakadzishanda dzikatopara saka zvakushungudza ina nditaure nangapapakazi resi nanditaure anotuka ndakanyara kuti zii kana mhoro nditaure naye saka adezvinofamba atite zvinofamba mukadzi arapokumuro ya zvino ndasabvanya ndinanyuma ndinana sei mari ona yanokupai mari muuye nemari yamunobvisa ibatsiro kwaiwamwaita ibatsiro itai nyaya yegadzirikatoiite itai
Baba